Zimbabwe can't stop talking about Holy 10. Mkomana adzoka arikuti achinja for real this time. And mkomana achinja zvamasimba wose. Kozvazara. But the question that is on everyone's mind is, can we really believe what mkomana is saying? Don't believe her name jaya zvarutaura kuti adzoka this time and achinja. Okay, katibodzoke kumashure. Before mkomana aenda ku the so called rehab kwari kuti ndadzoka uko. Andika mkomana akambenge anetsa nani, in fact ana kunetsana. Mkomana akashuta film, akashutira the first family paper achithreatena state house, achithreatena ma twins ya president. Munongoziya nyaya yacho paper vanhu vachimuti mkomana yekochiya achikana matwits mutori mwana wenyu achizombodilita. Asi vanhu vanotaura kuti aiwa mukomana anenge akazonyatsogona kutambwa naye, akabhabhatidzwa, akadzoka ave chizvarwa chitsva, akukumbira regerero. But paakakumbira regerero haana kungokumbira regerero zvega, he had to blame it on alcohol again. Which is something that is not new coming from Holy 10. Toziya kumashure kwesoku aita akabaiza adzoka kuti ndakadhakwa, akabaiza odzoka kuti ndakadhakwa ndiregerewo mafanza pandachinja. Anomuona the likes of controversy yakaita namudiwa hood, yakaita na Hubert Angel. Pesa paita akabaiza odzoka vati guys, ini ndachinja, ndachizvarwa chitsva, ndokumbira mundiregerere. From now on going forward, leader of the youth, speak of the truth, ndakuita zvandakatumwa kunzi ndiite. But can we really believe him? I've been quiet for a while, but that silence was sacred. I've been in the dark, but that's where I found my light. It was the sound of rebuilding, of learning to breathe again. To the fans who waited, thank you. I'm walking back into the light now, sharper, cleaner, and ready for the noise. Cape Town, I'm not coming to perform, I'm coming to make history. No filters, no gimmicks. When I touch that mic, I'm shutting it down. See you there. He's now talking different. He is now posting different. Even his new haircut is different. Kozvazara. Kunyazoona kuti zvishuwa mukomana aita sei adzoka zvamasimba wose. Zvishuwa kuti kunyazoona change, and change iripo. Muona mukatarisa pa recent videos anga achiposta, zvishuwa change iripo. Ikuratidza kuti mukomana aita sei achinja zvishuwa paane shanduko. Ava madzibaba eshanduko. Zvishuwa he is someone akunyazooneka kuti he wants to be better. But at the same time, I also think he is a smart marketer. Muona anonyazogona kuita kuti vanhu vataure nezvake, and that's what he is doing. Tinozviona pazvinhu zvese zvaanomboita, kutozoti akangovhura tumastanzi tumastanzi anoona paanotodzoka chete anenge ane chinhu chaanoda market at the new song, kuti pane bhama roda se roda kuburitswa. Zvisine hazvo, I am mafungiro angu, this is my 2 cents now. Mukomana adzoka achini ndaita se ndadzoka, I'm now revived, ndamunhu ndachizvarwa chitsva, ndachinja, and this time we have to stand on our values, toita zvinhu zvatomirira. Waiziya paanenge achishedzera kuti but chiri kunetsa manje chekuti adzoka anobva menshina matours aarida kuita, nzvimbo dzaakunonopefuma, kwakati nduka ikoko kuDubai, nduka ikoko chino zvanonolinga futi kuti mukomana harisi stiro kuti angada kungomaketa here mashows aya. Hatizozive. This is Holy 10. But from the look of it, akuita kunge munhu achinja zvake. However, mamwe mafans manje vanotaura kuti aiwa zvishuwa mukomana aita sei achinja.
but kune mamwe mafans asiri kutombobelieve arishedza kuti aiwa maya uyu mukomana wayo mupei tambla chete kana muroda kunyazobelieve kuti mukomana zveshuwa achinja. Asi ini ndovhunda ndati tompasei kutambla mukomana achitaura kuti iyo tambla iyoyo ndiyo iri kundibhaizisa, makula ayo aya ndiyo ari kundibhaizira dhiri, saka tompiewo ayusi akuedza munyerapa umwana kuti uda kuona zvishuwa kuti achinja, saka ngatimutengere mabhiya izo. Anogona kutovhurira futi hombe, munhu akutiraya kuchinja, munhu akutiraya kuda kutova a better person, saka tingarambe tichimusa semumiedzo kuti zvimbonzi chichi. Hapana, ko zvazara. Mukomana paakadzoka akaisa maposta akakanda pasocial media ekuratidza kuti zvishuwa ndadzoka ndachinja. Regai ndimbokuverengerai maposta acho munyatsozvinzwira mega from the horse's mouth. Yekutanga inge kanzi Holy 10 press statement, apology, reflection and renewal. I am Mukudzi Echitsama, publicly known as Holy 10, would like to begin by extending my deepest and most sincere apologies to the government of Zimbabwe and His Excellency of Zimbabwe, the President Dr. E.D. Mnangagwa, for any statement or actions made prior to my rehabilitation that may have caused offense, misrepresentation and disrupt. I also apologize to my fans, my family, my wife and my in-laws for the pain and embarrassment my past behavior have caused. Zvishwa kuna Kimu. Wanangogara chingobvunzwa kuti mai vemwana vari right here kumba. They have caused. The moments do not represent who I am today, nor the values I now strive to live by. Over the past years, I have been in a deep process of learning, healing, and rebuilding. I have learned and continue to learn the importance of humility, responsibility, and respect for authority, for family, for self, and for the nation. Every day presents a new lesson, and I am embracing them all with an open heart and a renewed mind, rebrand and new direction. But as part of my transformation, the Holy 10 brand has undergone a complete rebrand, one rooted in accountability, discipline, and purpose. I am now focused on my music that uplifts, heals, and strengthens the youth of Zimbabwe and beyond. All bookings, performance, and official communications are now handled by my newly structured management team, who will ensure that every engagement reflects the professionalism and integrity we stand for. Public communications and representation. Now, I also wish to make it clear that no public statement, booking, or appearance should be considered official unless issued directly by myself, Holy 10, or my verified management team. Baba ndo patotangira nyayesa unoita unoishwa sei iwewe direct sa Holy 10 iyo wane management inowana. Amen. Any other messages, rumors or reports, kwezi baba pazvinonetsera mandipe kuti chazodhakwa futi over posta uri iwe sa Holy 10 because ndonongori in control nefoni yako ni social media over post ozodi zvino. Hapana. Any other messages, rumors, or reports shared by unverified sources, including bloggers, journalists, or online pages not affiliated with my team, should be regarded as false and misleading. For all inquiries, collaborations, please contact my official management channels listed below. To promoters and partners, to every event promoter, organizer, or partner whose plans were affected during my difficult period, I express my heartfelt apologies. I take full responsibility for those disruptions, and my management will be in direct contact with each of you to resolve outstanding matters, whether through rescheduled performance or fair compensation. Your patience and willingness to still believe in me mean more than I can ever express. I am committed to rebuild trust and strengthening every relationship through my conduct and consistency going forward. My fans, vanovaratidzawo mixed emotions pa social media. Vamwe vari kuti hazvishuwa mukomana achinja, vamwe vari kutaura aiwa mupei 1 or 2 muone kuti zvishuwa mukomana achinja here. Anokutivhurira hombe. It seems as if vanhu vakawanda vachiri skeptical panyaya yechange kubva kuna mujari. But you never know, maybe Holy 10 has changed for real, or maybe
But one thing for sure chatonyazoziva chese kuti ndechekuti he knows how to get Zimbabwe talking. But what do you think imimi semafans yaHoly 10 kana semhuri yeZimbabwe? Imimi semhuri yeZimbabwe munofungawo kuti kudi? Let me know in the comment section kuti mukomana achinja zvemashwashwa here kana kuti it's just yet another act. My name is Sliq Nelikwan and this is Sliq Media TV, nyaya dzisina basa. Wanga subscribe here na bururu kana ungasado subscribe sakanga nokubaya ka subscribe ako ukushare ma video nokuisa ma thumbs up mu like look the video roni kweni vanhu vakawanda maika ko zvazara